Muri Zimbabwe tiri kusangana pano paSly Media TV nhasi uno nenyaya isina kumira zvakanaka yatambudza mhuri iri nyaya yengozi iri kuitika mumusha mavo. Ngozi yanetsa iri kutarisa vanhu kuti vagarikike zvakanaka uye ngozi iri kudzikana ichinge yasvika iri kutaura zvairi kutaura uyo zvekare iri kuparadza zvimwe zvinhu zvainenge yasangana nazvo kana kuti zviri pedyo nayo. Kuti tinzwisise zvizhinji regai nditaure nehama iri panapa yezvinezvi tinzwa kuti zviri kumbofamba sei. Makadi zvenyu tiripo makadii nyaya yamatidaidzira inyaya yaane nguva yakadii ichiitika uye mukatanga kutaura kuti tsara indiani inini zvoitwa netsa ichikomo chii chiri kuitika mumusha menyu tete netsa ichikomo mai vatashinga mumusha medu muri kuitika mwana wedu akapondwa nevanhu 3 pamashops padema apondwa ane 7 yesufa ashaya anga akura zvakadii panguva yakapondwa anga aine 23 years saka apondwa kudaro ivo vakaponda vacho takatozosara tonzwa kuti taviga munhu ivo nguva tobuda havana kwavakaenda vakasungwa nemapurisa epadema bvaiswa pamakoni patanzwa uchinzi vadzoswa kunoko nekufamba kwatakaita nekuzofamba kwatinge tichito munharaunda takazonzwa munhu akavaendera akati akauya pano akati udo mushonga wekubudisa mujeri munhu iye akati ndikwanisa kukupai mushonga wekubudisa mujeri asi wekuti muri pengozi ndemunoripa kwamakaponda. Saka vanhu ivavo nanhasi vari kufamba munharaunda. Saka nyaya iyi yekuzoti akupfukira munin'ina wake akatanga last year muna November, muna 14 November uye kuvharwa kumatare ndopa akatanga ende anotanga nguva idzodzo dzekuma2 ndipedza atanga kuma2 ikoko anoita hondo tanga kurova tozodenzerwa kunzi huyai zvadai kunoko tosvika ikoko musi wekutanga takasvika achirwisa ndibva tamutora mbva tasvika adi kubatwa achitaura baba wake anonzwanana nababa wake vamwe vanhu vese haadi. Saka anotanga kutaura kuti baba ini ndoda kuzorora pandakafa makaitei ndokutaura kwaanenge achiita zvonzi hapana saka muri kufarei kufa kwandakaita ini ndiri kuenda kunorwisa kwandakaurayiwa pati vanhu havari kundidzosa chii kuno kutidzokera kumba kwenyu ini handina simba ndakatsipikwa. Anotaura zvese vakafamba kunanga ngotsvuku vakaenda kumachawa vakaenda kwakati anenge achitsanangura. Saka neipapo takazofambawo kuno kwatakaenda tasvikawo kune vechivanhu venge nguva yematare tichisvika ipapo achitanga kubatwa nemunhu wepo akamurova chibhakiro ndobva atanga kutobuda ropa mumazino zvikanzi aiwa ndiye anobata amurova ndobva azobatwa nevanorapa ava ndobva atanga kushandirwa zvakamboita kunge zvaita nani mbva tadzoka mbozvamubata futi murodhi akurara murodhi tachiona motikari tichisvika. Saka taitomira murodhi tiitomisa motikari chitipfurai nekuku vamwe vachituka vamwe vachidii vamwe tichivaudza vamwe vachinzwisisawo kusvikira tazoona baba wake tafondera baba wake mubva vaya nemota tikati ngatidzokerei bva tadzokera ikoko tiri munzira ndobva akadzipa baba wake vachidhiraivha mota yakutoenda futi kusaidi ndobva taiwa honei tapiwa ndini baba wako usadaro ndakufambira chi naudzii ndobva anzwisisa ndobva zvamboita nani last gore rineri kubva zvaitika futi zvaane 3 months zvabva mukuitika ndopakati zvatanga futi kuma2 ndobva tafonerwa futi kuma2 chinzi tashinga atanga uyai vatamhanya kudema kui baba wake ndovatanga kusvika vakasvika akasumudza sunuka kudai sunuka iye tinosumudzwa nevanhu 10 ndobva irovera pasi ari 1 vanhu vese ndobva vabuda mubhawu vamwe vakatomurova akatokuvara kayani maronda akatinzwa kuchipatara adaro ndobva tauya naye kumba kunoko ndobva adzokera tiri murodhi aiti mautakura tapiwa but masiya munin'ina wangu kudema pane mumwe mukomo wakasipo panapo masiya munin'ina wangu kudema handitotora munin'ina tisingaazonzwisisa
saka ipapa anoita rimwe simba rekuti hai toti akaita simba akada kumhanya anomhanya pano napo pangonodonha because anenge asina chipo anenge asina simba. Ndopatakaenda kudema dzenza kuma4 mfatati ande tinotora munin'ina wako mfataenda kudema saka pane musikana waanofambidzana naye kudema ikoko. Ndobva tasvika ikoko akangosonanga kurume musikana engasara akatohakiro mhepo iyoyo akangoonekwa akarara akadai mbva angosomufugura. Ndobva aenda ipo paakapundira ndobva asvika mashops ese avharwa mubva adongorera ndobva aenda kuseri kwemashops ndobva angodonha pasi ndobva zvazvapera zvakadaro ndobva zvazotanga futi nezuva. Alright, ngatidzokere musi wakapondwa yange chii chakaita kuti vaponde munhu? Chakaitwa mukomana uyu munhu uye aitora zvinhu zvevanhu but apa haana kutora. Pane vanhu vakauya vachimunwisa doro ndobva vamuti pin number iyi poto vachitotengera doro ndobva vakumutengera doro. Saka uyu angadha kwakubvunza kafoni kake kambudzi zvikanzi ko foni yangu uyu ndobva vatoti vakomana mubva wamuona foni ina uyu zvikanzi ajaira. Uyu akuedza kuva explainera kuti handina kuba foni ndapiwa zvikanzi wajaira da kukurova. Ndopa wakatanga kumurova kusvika azoparara. Saka mapurisa akasunga vanhu vari asati avigwa here kana kuti avigwa? Zvakaita mapurisa aya arohwa. Mapurisa aya akauya naye tapiwe pano ari makuseni funga kuma6 mai vake sisi vedu venguva vachiripo vasati vashaya. Ndobva vasvika papa vasvika vakomana ava venguva vatori mumotikari imomo vabatwa because vakarova munhu uku vakaita munhu vanomhanga zvinzi varova chii munhu achingoti munhu chii anorarama. Ivo ndobva vaenda kupolisi vachinotaura kuti tarova chii mbavha yenge yaba. Saka ripoti yenge yatoiswa kudhaivhi wanzi mirai vakwidzwa motikari wanarohirwe yaakaitwa. Ndobva vauya kuno baba wacho vaiziva kuti mwana wangu anotora zvinhu zvevanhu nekuti vange vajera ngoti akaita zvaaita voya kuno kudzimwe voenda kujeri vodzoka otora zvinhu zvevanhu. Ndobva vauya kunosvika nzi nazoda kumuona pano because havana kukwanisa kuti vaone mwana kuti akamira sei. Ndopaakaenda kanzi getinde naye kuhospital mubva vaenda naye pakunaka clinic pakunaka mubva varifewa aine munin'ina wake. Ndobva asvika akazoshaya akusvika patogeti handiti asati asvika kutogeti kuti akanzwa kuti ashaya. Ipapo ndobva tauya kunoku iwapfuurira nebhodhi yavo isibva taenda kupolisi. Polisi kwachona vaingoitawo kunge vamwe vanhu kunge chii. Mapurisa anamubva atanga kuti imi matidzinga kumba mukazotibatira demo vakuti taura dzimwe nhau. Zvikanzi aiwa vanhu ivo venguva vatovharirwa zvavo vakavharirwa musi because akafa musi wa31 December musi wa1 enge iri musi wa2 ndobva tavatamuviga. Vanhu ivavo venguva vakasungwa musi wa1 musi wa2 ndobva pfuma uchienda kukoti. Vaenda kukoti vatatonzwa vachinzi kuti tikatozosara tomuviga isusu vabuda. Hapana chakazomboitika. Kubuda kwavaitwa kwavanga vari pabail here kana kuti vakanga vatonzi hamuna nyaya? Kunzwa kwatakaita zvakanzi vari pabail. Saka pabail pachona nanhasi hapana chati chamboitika. Tingoonawo vachifamba. Ngatitarise zvakazoitika nezuro manheru pamakazotirovera runhare. Ndezvipi zvaiitika nezuro? Nezuro zvaiitika saka tosvika vanhu vakaungana pabhawa akarara achiti makatangirwa pandakafa makaitei hanzi chii makanonoka matangirwa vanhu vahombe vari kufamba kuhombe saka matangirwa. Saka taakuti handei kumba zvikanzi kumba hatikwanise kungeita sei tichienda pane zvinoitika tikaenda kumba. Saka takabva kuma1 tichingori murodi apa padhuze kapadema apa kusvika kumba tichikakaritsana. Saka tasvika mulokesheni umo akatanga kugwina kutonge munhu uya atase akufa achitaura ndikudzipwa achikarara achidi. Saka taingoedza kumukwiza pachesti nekumusana zvopera kusvika tisvike omborara tomufugidza chete kutongotora ivhu repaakarara iroro tomukwisa chinaro omboitawo zviri nani.
tasvika apa ndo paakaita nhari akati handipindi vatarara pagedhi pava pando patara tazopinda kuenda kuma 6. Chikumbiro chenyu semhuri kune vanobatsira ndechekuti chikumbiro chedu semhuri kune vanobatsira tiri kukumbirawo kubatsirwa because apa tafamba madzana dzadyiwa baba wacho vakafirwawo nemukadzi pari zvino havana mari vari kurarama iri tsvimborume vachichengeta iyo mhuri kuvatambudzai kuti tinzi taenda apa pane pachidiwa mari kunzi munhu auya azogadzira pane pachidiwa mari saka tichikumbirawo kune vanobatsira vari muno muZimbabwe kuti vatibatsire tanetseka nenhau izvi because ivo vakaponda vari kudzorera mhepo seipapa apa vanotoziva kuti zvanhingirika vanenge vatoungana vakutoendawo kwavo tichibva pano togona kutosangana navo kuri gupu vachitobvawo kwavo kwavari kufambirawo mhuri yeZimbabwe ndo nyaya iri panapo. Nyaya iyi tingangobuda zvekare pachena tichikutaurai kuti isusu taita chikumbiro kuna sekuru Mariga Zhuru. Regai tipinde mudare nasekuru Mariga Zhuru kuti vanopatsanurira mhuri kuti voita sei nekuda kwemweya uyu wengozi uri kusundirwa mumusha mavo nevanhu vakaponda munhu pamashops epadema apa. Iye zvinezvi regai tipinde mudare. Vana vangu vapera kurera isinyore, vana vangu vapera kurera isinyore, vana vangu vapera kurera isinyore, vana vangu vapera kurera isinyore. Vana vangu vapera kurera isinyore, vana vangu vapera kurera isinyore, vana vangu vapera kurera isinyore, vana vangu vapera. Tiripotosa yakanaka vazukuru, ndinoda kuti muteerere zvabuda mukati medare renyu. Nguva ndatsika mukati merunhandare rwenyu vazukuru, ndichirovera tsvimbo yangu pasi ndichitaura nemidzimu nechikaranga chekumadzinza enyu. Ndine nhau yataurika pakati pekugara kweupenyu nemukurarama isina kuita zvakanaka. Inova iri nhau nhasi yatarisana nemi mukugara kweupenyu nemukurarama yamusiri kuziva kuti nhau iyi kuamba kwayaita saizvozvi tichazoipedza sei. Ndatsika mukati merubanzi runo ndaona maita chapuripuri. Ndamira pakati pechapuripuri ndakanoona pachapuripuri pane mweya uripo. Ndakatarisisa mweya uyu ndakaona ari mapfupa ewarangwanda anga achisvimha misodzi asi ane hondo nekurarama kwenyu imi vanhu vapenyu saizvozvi. Ndakatarira kuti ndatsvaka kumatare enyu kuti papi pane mhaka dzakaparwa dzasvitsa kusvitsa kuti mweya uyu utenderere utevedzane nemhuri, tive tiri mumadzudzo, tive tiri mumatambudziko. Ndaoneswa kune nhau yakasumuka mukati merudzi isina kuita zvakanaka. Yaane kusumudzirana hondo iyi ndeyekugezererana. Mweya uyu nhasi wamira kudzudza nekukutambudzai, watisiri kuziva kuti kumashure uko teti chikwambo ichi pesa takuiti ngozi saizvozvi. Asi nzira zvairi kutaura ndezvekuti mhepo iyi vazukuru inoda kuti ikupangidzei nekukurairidzai mafambiro ayakaita kuuya kuti ipitange kunetsa mukati medzinza redu, itange kuva tine matambudziko, tisazoita zvinhu zvinoonekwa. Kurova kuti nhau iyi yandotaura iyi ndoda kuti muibatisise vazukuru. Ndo pane nzira yenyu inoita kuti nzira yenyu yekupona mugone kuyambuka. Ndinototendawo avo vakanga vari shure veiita basa iri vapostori vachiedza kudzividzira hondo ipi iyi, asi hondo ine nharo vazukuru, ihondo yakakura pakati peupenyu. Asi basa ndaritenda richiitwa navapostori vachiitavo kukudzividzirai kuti tirarame zvakanaka. Ndahondo iyi masumukiro yakatomboita kumashure yeitoda munhu pasi. Apa pfuma nenhakano zvose zvatinenge tichiita zvaakungoputswa zvichiputsirwa pasi, hatichaziva kuti nzira yacho iri kubva kupi ichienda kupi, uyezve tichararama sei nekuda kwemhepo yamira pakati pedu. Muri kunzwa mazuva andotaurayi?
dare renyu ndo zvakakurukura pakati pekugara kweupenyu nepakurarama. Ndandatsvaka kubva kumhepo yepasi kumadzinza enyu, ndakatsvaka mweya unonzi chikwambo pakati pekurarama kweupenyu, ndakatsvaka mhepo iyi yengozi yemuparari akaparara zvisina nzira yakanaka, nhasi asvimha musodzi hagere mukati medendere rekurarama kweupenyu wenyu. Asi nzira iripo, tasvika pakusvima musodzi nekutsema kuti ngaitidura kaa kuti yakaitwa sei mhepo iyi kuti isusu tirarame zvakanaka. Ndahatina chatoziva, asi mazuva aya ari pakati peupenyu hwenyu, nekuda kuti imi vazukuru mugone kuzarurirwa muitirwe zvakanaka. Ndinoda kuti kwose kana makambofamba kukanda nhano muchinzwa nhau yemhepo iyi pakati pekurarama kweupenyu, ndo mafambisirwo azvo azvakaitwa. Anoda kubatwa kudare rechikaranga semabatirwo azvirigere kuva zvichinzi zvifambiswe, kuti mhepo iyi igone kutsanangura zvisina ukasha toziwa gwara pakati pedu. Ane mapanzwisisa vazukuru? Ndo kune hondo iriko inoita saizvozvo. Kamhepo iyi yakuita kunge chimumumu iri kungouya kuzoparadza, asi nzira nematare ari pakati peupenyu hwedu kune zvinenge zvichiverengwa vazukuru. Handiti mapanzwisisa? Kune zvinenge zvichiverengwa pakati peupenyu hwedu zvinotarisana nemhepo iyi nekuparadzwa kwayo kana kuzorodzwa kwayo, kuti nzira yedu yekurarama ikwanise kufamba tichienda mberi. Pane kukurukurwa kwazvo kwazvinenge zvichiitwa. Saka hondo iyi inofanira kuva ichigadziriswa nemakwara akanaka. Mhepo iyi idzikamidzwe. Imhepo inge yakatotsipikwa, yakatosanjisirwa mishonga, yakagezererwa, yakatombotsipikwa, kuzorodzwa. Saka yakuuya haichakwanisa kuva ichitaura, yakuita sechimumumu ichiuya kuzoparadza sekuti netodaro pari munhu pasi. Saka nzira zvayakaita ndezvokuti vakachiti kana parwadza mozopatsvaka moiona, kuziva kuti tine mhaka dzinoda kuzoripwa, asi dzakabva mumaoko mangana dzakazosvika kuna angana, kuti dzizosvika apa dzafamba sei. Ane mapanzwisisa vazukuru wangu? Dare renyu rinotaura richidaro. Kuno vanga vachinzwa kutaura kwandinenge ndinako pamusoro peupenyu hwenyu, pane angaite mabvunzo asina kunzwisisa kuti dare ranga richikurukura kuti kudii? Ane mabvunzo pamusoro pekurarama kweupenyu? Kureva kuti mazuva aya ari kukurukurwa achidaro, kureva kuti tatombofambawo tafamba tichitomboitirwawo zvatinoitirwa, tichitsipikirwawo hondo idzi naapostoli, tichida kuti dzibude mumba ibve mhepo iyi mumusha, asi haisi kubva. Zvayagara izvezvizvi kuvanasikana matambudziko chete, hakuna rakanaka rinenge richizowanikwa mberi. Mhepo iyi ichitaura mazuva aya. Handiti dare rine zvarakurukura kuti hondo iyi kuti igone kukurukura nemi, ine chikumbiriro chiripo sekuti ine ukasha kubva mukutsipikwa kwainenge yakaita. Ndisaka muri kuona inouya ichiparadza. Saka nzira zvayakaita ine kukumbirirwa kwainoda kuti ikumbirirwe, kuti maoko enyu abate mapira anokumbirirwa woiswa mumvura, rorovekwa kuti mapira aya amere. Handiri wapanzwisisa muzukuru? Mapira aya akabvuma kumera, ine zvainoratidza mugwara rekuti taakutigadzira dare rechikaranga rekutisevedza mhepo yeiye, zvine unyoro, tokurukura nayo, towana nzira yekuti tiyambuke. Ndatakaenda mberi Yesu, kuenda mberi kwemhepo iyi wengozi, hatife takaikunda hondo iyi. Takaiendarira mberi, hatife takakunda nawipi iyi. Zvakuda kufamba nekunzwa zviri kutaurwa nevabatsiridzi vanenge vachitaura nawipi iyi, kuti vari kuitaura vari kuiti kudii. Vapostori, vaprofiti vari kuiprofita, vari kuiprofita vachiiti kudii. Saka ndati ndatenda nebasa ravo reveidzikamidza pesa apa kumashure de kwakatoti mutumbi wemunhu rati, asi takaparadzirwa zvinhu. Handiti mapanzwisisa? Iri kuda kuti nditsvagei mundione mundigadzirisa, asi iri kuda negwara rakanaka sekuti ine ukasha nezvaikanga yamboitwa kumashure uko. Saka ine ukasha hwakakura vazukuru. Saka kana magara saizvozvi muchiita chirangano ichi kuti nhau iyi ifambe iende mberi, ine painonyengetedzwa nekukurukura kuti mhepo iyi tiione vazukuru. Handiti takangoti tichaenda kana yakabuda tinoda koripa, zvinokurwadzai zvinhu izvi. Mukunzwa navandiri ndo pamunozomirira ipapo kuti mutizonzi matadza kuzokunda hondo iyi. Ndakuripa kwacho zvinozodiva mberi zvakakura. Saka tigarei pasi nemweya wemufi, tikurukure nayo mazuva akanaka, tienzane vazukuru. Zvinoita kana kuti takakanda nhano dzekuenda mberi tinofamba zvakanaka, sekuti gwara redu rinenge rakazarurwa. Wanzwa muzukuru wangu?
ndakakutaurirai zviri mberi kana kukufurirai kuti tigurirei takadai tinoramba tiri mumoto kuti tiukunde moto uyu unotinetsa. Saka dare rakurukura mazuva aya richidaro vazukuru vangu kuti nhau yenyu ipangurwe yakadaro, mweya uyu ubude utaure, tikurukure navo wotipa gwara rakanaka, tichikurukura zvakanaka. Takavarairwa futi tichizorodza tichipomodza zvatiri kuita izvi, tinozonzi mutumbi wemunhu rati, tozotanga futi kuda kufamba kubva papi ipapo, asi mhepo inojamba futi yonogara futi pane mumwe. Ndayakutotitadzisa rugare, yakutozoita kuti vari mudzimba wacho wabve futi mhepo iyi, sekuti nhau yenyati dzinozoda koripwa kumberi, dzinozototsitswa futi nemunhu pamusoro. Saka ndataura ndakati mirai tironge nhau iyi, marongerwa inoda kuitwa kuti ifambe zvakanaka. Tuhondo nemhepo iri pakati penyu igone kudzikama vazukuru, tizorarama zvakanaka tichibata chakanaka chiri mberi. Kusaisumudzirana mweya wengozi nekusairirana kubva mumadzinza edu atinenge takabarwa zviriko mukurarama, sekuti mumwe hakuna anofarira kuti hondo itambudze wana wangu, kuti ngavatambure wana wangu ava vashandiswe nemweya wengozi. Vanotoifambirawo, vononoigezererawo mishonga, torasirirawo nehuko kuti ngazviende kupi, zvipinde mumba maingana. Kuroti redare rinenge richikurukura mazwi ayo richidaro kuti nhau yedu igone kufamba imire muchimiro chakanaka vazukuru. Handiti mapanzwisisa? Ndo mamiriro akaita hondo iyi pakati pedu. Ndisaka manzwa ndataura kuti kumashure uko peitonetsa, handiti vamwe veti zvikwambo, asi nevamwe vacho vateinongedza vakanga vane zvikwambo izvezvi zvazvuru, asi matambudziko edu haana kumira. Kuroti pane nyaya iripo pakati pekurarama kweupenyu. Ndine kamuti kandaoneswa kamira mukati merudzi rwedu kasina kuita zvakanaka, asi tikuda kutanga taenzanisa nhau iyi. Ndinoda kuti izobuditsa kautaura kuti iwe wenganaka, nditi ndiwe wakanditsipika, ndiwe wakadai wafamba netsoka dzako. Tichiwirirana vazukuru, tichiita kuti nhau dzedu dzigone kuenzana, handiti? Ndakataura ndini hazviite, ngazvitaurwe nemhepo yatinoda kuti isumuke itaure zvakanaka, taishedza zvine unyoro pakati penya, ndiwo kuti tiwane gwara rakanaka. Pana ano mubvunzo nepaasina kunzwisisa, kuti mhepo yachona iyi ngokumbira kuti mhepo yachona iyi kai ngoda kuti kune vakaponda iende inonetsa ikoko, nekuti tashaiswa rugare zvanyanya, tafamba tanoita chabuda hapana zvakanaka. Ndisakawanzwa muzukuru ndakutaurira kuti aiwa iyo inenge yakatofambirwawo kutsipikwa, yatsipikwa yochizosumudzwa kuposherwa kuti ngaiende kupi uko. Handiti wapanzwisisa? Zvine mhaka muzukuru wekuti baba wenyu akapara mhaka dzaapara, iye kudziona kwaanoita hadziona ari muvhu, anotochengetwa kuti ararame azowana kutambura kwenyu kwemabasa yaakaita kumashure. Handiti wapanzwisisa? Saka hondo iyi yakadzoka mumusha mayakabatirwa mabasa aya, makadeurwa ropa ripi iri, vavanonoitsipika, vaitsipika waona kuti hondo idzi dzanyanya, kwakuchiri uchira sedzinza, kwakuriposera kuti ngarichienda mupi, tiri vamwe chete. Saka iri kuya kuzotora wayakapiwa, ndawakatopiwa kuti ngaigare kupi ikoko. Iri kutogezerwawo mushonga kuti hatisi kuda kuiona mumhuri medu, hatisi kuda kuiona mukurarama kwedu, ngaiende inononetsa kupi. Ndozviri kutaura mweya yakawa. Ndisaka ndakutaurira kuti pane chikaranga chiri kuda kuti tinyuke mapira, tanyika mapira. Ndine nhau yandinoda kutanga ndakumbirira kubva kumidzimu yepasi, nezvakaitwa ndapakabatwa zvinhu zvakarema pakudeurwa kweropa upo, tichizvivharidza nekuzvitsipika kuda kuedza kuzvidzivirira. Handiti wapanzwisisa muzukuru? Pakuda kuzviwanza nekuzvidzivirira pakaita kuti tibate zvakashata papi. Nhau iyoyo kutoikurukura ikoko, nhau yesimba, pari kunzi simba. Ndakudzoka pandataura paipai penyaya yekuti zviya zvetezonzwa kuti zvikwambo zvezvi zvine nzira yazvakauya nazvo, yakanga yari makwenzi ekuti ndinoda kuzvidzivirira inini kuti hondo iyi handina chandofana kuwana, ndofana kurarama zvakaita sei zvakanaka. Ndamweya uyo wakatombodzoka kunetsa uchisingapere mumaziso mevakaita mabasa api aya, asi vakazobata
nekuda kuzvidzivirira kuti vararame zvakaita sei zvakanaka. Nhasi ndopa vakusevenzesa mhepo yoipfekedza imomo oisundudzira kupi. Ndesaka muri kunzwa ari kutaura kuti ndakagarirwa. Kugarirwa ikoko ndokutsipikwa kwandiri kutaura kuti akabatirwa makwenzu yekumbovharwa kuti mweya uyu usamuke. Vawada kunyuka futi vawavharwa. Saka pawakazonge wakunyuka futi ndo pawazokairira uko mai. Waona kuti pawawa apa panenge pasisina kuita zvakanaka. Saka tinoda kuti mhepo iyi igone kukurukura zvakanaka. Yakurukura zvakanaka tochitaura nemhepo iyi kana mati ichidzoka pane vakabata basa iyi yochitanga kuti tinonotaura mumhuri yani. Zvinoita zvakanaka vazukuru. Ndayemi mekuga kuti ndione muchizotaura kuti taikunda taenda kweiripa. Handina kuzviona zvakadaro. Ndakuona mazotaura kuti tisu tazoenda kuzoripa nauye hana kuona vakadaro. Munotoita kuti mutoro utombodzoka uko. Woremerawo kupi? Kana vane zvavakudawo kuti tibatsirane semhuri. Handiti tozoita zvinhu zvipi? Izvozvo tozosvikawo takuisawo ruoko rwedu pane maoko avo. Kwete kuti mhaka dzisiri dzedu idzi dzinokuremerai dzevazukuru. Handiti mapanzwisisa. Ndo mafambisirwo anoda kuitwa kukurukura kwenhau dzenyu kuti dare redu rigone kutiitira zvakanaka tiende mberi. Tatoda kuti tasevedza mhepo yakabuda ibva yakurukura mazwi yekuparadzwa kwayo nezvinozodiwa kuti tigone kuikombera kuti nzira itiitire zvakanaka. Handiti mweya unotaurwa navo muzukuru. Vanhu vanotaura kuti kutsipika kuita sei hazvishande, kugona ngozi kuiripa. Usina kuiripa handikufadze muzukuru kuti tapedza chikamu ichi. Handikunyepere. Ndamangwana munozochema futi. Tinenge taitsipika kungoizorodza. Asi mberi munozochema. Kunzi makurira magona munenge maripa. Saka kunhau iyoyo kuti izononoripa ndo zvairi kuda kuti zvizozadziswa zvipi. Tiri kupera kufa ka. Maperero atiri kuita kufa kuzoda kuwana anozoiripa kuwana vadoko vose ava vasingazivi kuti zvakazofamba sei. Vanozopera kuparara vasina chavanoziva. Handiti mapanzwisisa vazukuru vangu. Ndo mafambisirwo ari kuda kuitwa kuti nhau iyi itiitire zvakaita sei zvakanaka. Handiti ndichasiya zvangu mumafembo angu mashoma nini yamusanokora ivhu reparovanzi morikanda imomo kukumbirira chete. Ndoda kuti rigezwe pari kutaura mhepo ageze. Handiti nekuchengeta. Ndoda kuti hondo iyi pamazuva aya tiri kunika mapira aya yachibuda tisvike mazuva iyaya tisina mheremhere, tisingatadze kuvata, tisingaite sei. Handiti mapanzwisisa. Dare iri vazukuru chikaranga chinotozadziswa nechikaranga. Nesaka manzwa ndati ndatotendawo weibata basa kubva kumashuroko vachikuchengetedzai nekukurindirirai vapostori ava kuti nzira yeupenyu ifambe zvakaita sei zvakanaka. Basa ravo reitendwa. Asi chakudiwa ndechekuti basa riye risvike kumasvitso sekutaura kwavakanga vachiita kuti zvinofanira kupeterwa, kukomberwa. Kana takombera nhau idzi toziva kuti takunda. Kana dzisina kukomberwa hatina kwataenda. Hembe isina mukombero inoramba ichidudunuka muzukuru. Kureva kuti tinokombera, kureva kuti zvinhu zvafamba negwara rakaita sei rakanaka. Handiti rinoda kuzadziswa saizvozvo kuti hondo idzi tigone kudzikunda. Kuti mupiwe makwara ekuti ende munonoripa yemi. Munodaro but hamusvike nekuti zvinodiwa ikoko zvinotiremera. Kuti tizozadzisa nhau idzodzo dzinotiremera futi. Asi mune zvamuchataurirwa zvine makwara akanaka. Kana mati zviendewo sekukaiwa ibhora kairi muzukuru rakavirwa mumba mako iwe unorikavirawo kupi kwarabva. Handiti kana raakutaurawo ikoko ndokwaane nzira yekuita kuti tifambe tichienda mberi. Ndamhepo inofanira kukurukura futi kupi uko. Asi tabva tataura nayo isusu tawana gwara kubva pamusoro pezviri kuitika. Ndatenda ndo mazwi chete. Kana kuna mumwe asina paanzwisisa anoda kubvunza anobvunza zvake muzukuru wangu. Toita kuti dare redu rigone kufamba zvakanaka. Nekuti vanhu 3 dzimba 3 dzakaponda mwana wedu zvakanaka. Saka uri kunzwa ndiri kutaura kuti tinorovera bhora ikoko kuti mweya uyu haufaniri kudzorerwa kupi. Zvekuti mweya uyu uri kudzorerwa mumusha mavakaberekwa. Handiti tinoda kuti mweya iwo uri kudzorerwa umu uiende kwaunofanira kurwisa. Handi mapanzwisisa. Saka vari ikoko wakautsipika nekuudzorera chii. Ndesaka vaona kuti wakafamba vakatobatawo pakaoma ndavanenge vachiziva kuti ihondo. Ndozvo kureva kwaitoita nezuva kuti vakabata pahondo.
takatorara uko kwati pamba hapasi kusvikika kusvika kuedza tiri uko kugedhuko hanzi tikasvika pamba ndokupai 2 weeks pane zvichaitika kureva kwokuti ndo pandiri kutaura kuti chiumburwa chiripo chaakudaro pari munhu chii. Saka tine nhau yatoda kuti tigadzire kuti ifambe zvakanaka vazukuru, handiti manzwisisa. Ndo pane nhau yakakura papi ipapo. Ndototi nyaya iyi sekuru yato kumapurisa last time pakaita izvozvo akasumudza sunuka ega kudai akaipwanya akaitora sunuka ari 1 mubva aipwanyira pasi sunuka mawindo nezu raakapwanya. Saka izvozvo hatisi kuziva kuti polisi chatitsvaga here kana kuti ichaita sei. Takutotya izvozvo takatombonokumbira iko kuti aiwa tiri kumbofamba imhepo zvino mapurisa akati isati dhile nemhepo iyoyo tinotora munhu tomuisa kukoti kana onotestwa pfungwa dzakati dziri right here kuti zvitiitire mushedzwa unova dziri right anenge akuenda hake kujeri because anenge apara mhosva. Saka tikasvika pakukumbira chimbotimirira iwo. Saka vanenge vakambomira. Saka nezuro zvakatanga futi hatizive kuti vaenda futi here ikoko. Zvakanaka muzukuru, ndisakawanzwa ndataura nawo iyi kuroti ndine pandinoda kupfumbata pandataura nawe mapira kumeresa mapira ndine pandinoda kupfumbata pekuti paroda kutipinza munjodzi dzakasiyana siyana toda kuti tinzvenge ipapo tigone kuronga dare iri zvakanaka tibuditsire nzira. Ndachamuri kutsvaga nzira yekubuda kuenda mberi asi paroda kuvharwa pane zvokuda kuvhiringidza kuti munhu anovharwa sekuru pane mabhakalaba aya zvino ari kubuda ari kumuona kuti ari panze ari kutera kunoti apaza ari kuona kuti madhu akakiwa otorwaniswa kuti pamwe pane akadarikati obuda munhu iyeyo paari kubuda ari kudzokera kuti asapaza ari kutoona kuti zvakangodaro anenge abuda nepaa. Ndisaka manzwa ndiri kutaura kudaro mazukuru toda kuti tigone kugadzirisa chitiko ichi kuti dare rifambe zvakaita sei zvakanaka. Nemuri kurwisana nemhepo muzukuru uri kuona padziro apa inopinda makamuona ari mukati anopinda neapa motomona ari mukati movha matsvaka musuwo waazarura movha mamushaya titaza akati handichaona ndadzipa kuti rizii airamba kuuya kumba saka taita kutotakura ichokwadi inhau yehondo iyi ndesaka manzwa ndati toda kuti tiisevedze totaura nayo zvakanaka taita chikaranga ichi chiri kudiwa handiti tiogona kuyanana rinofana kuenda kurwisa mumusha maakadeura ropa handiti vasaidzore kuti dzokera unonorwisa ikoko kwahama dzako kurota ari kudzorerwa munomumba neukasha hwekuti ndakatsipikwa uyezve imi hamuna zvamuri kuita makangogara ndo hondo hombe iripo makafara nekuparara kwangu. Saka nhau iyi ndo pairi saka ndozvikuda kuti zvigone kugadziriswa zvikuru kuti zvifambe zvakaita sei zvakanaka. Mhepo inoda kusevedzwa tokurukura nayo hatiti toita zvinodiwa kuti nzira yedu ifambe zvakanaka. Saka mamuri kuti kudi zviri kuitika kunoku zvikoko vavo unotonzwa chinzi kune zviri kuitika namwe tikati tabva izvo takudzokera kwedu katogarawo unotosangana rimwe gurupu vachitobva kwavanenge vachitobva ndiwo nhau yacho yekupinda mumba handiti ndesaka ari kuti hana simba uyoshandisirwa mushonga bvanzi enda mumba kwenyu because last time anzi akaona munhu handiti zvakatanga akaona munhu iye akaponda wacho akabva atanga kuita kunge kadzi kuchema kunge kadzi time yakaona munhu yakabva atanga kutiza vaina ndoko akapwanya akasumudza sunuka. Tikasvika pane mbwa pane majapan shepherd pakavharwa gates 6 tobva asodambura cheni instead kuti imbwa idzodzo dziti atake isusu idzo dzikabva dzatorara pasi apo dzaipenga dzida kutojamba gate zvakanaka. Ndisaenda kutaurirai kuti imhepo yamurikuya muchisevenza nayo kuno vasinganzwisise kuti hondo dziripo kana kuti mhepo dziripo. Ndosaka muri kutaura vazukuru kuti anovharirwa mumukowa asi anobuda wotadza kuziva kuti abuda nepapi kuri kuti anopinda pachidziro apo sekuti anenge amhepo mubvuri ihomwe ndevamunenge muchingoona chete kuti munhu asi achienda apa munomushaya apa muzomwana mukati apinda nepachidziro apo. Ndisa munoona kuti imbwa muzukuru ichiruma munhu inoruma iwewe uri kufamba uyu wamweya watinenge tichitaura nawo yamhepo yatinenge tichitaura nayo imbwa dzinototya mhepo iyoyo. Ndisamuona kuti dzose dzakanga dzichivata pasi ndadzikwanise kurwisa hondo iyi muzukuru. Hondo iyi yakakura
kana yo vari kutaura kuti acha muri kutya kuti anobatwa anosungwa wakamuvharira yakangobata chete ariko kwanomona ari panze pasina paputswa wakamuvharira wakangomba sekuti mweya uri kugara paari imhepo yekuti yakasuduruka anenge ari munhu mupenyu munhu mutsvene haana kana dambudziko kana mhepo ichinge yasuduruka paari akapfekwa nemhepo iyoyo hachatokwanisa zvokuti zvavari kufunga handizvo zvinenge zviripo zvinozotowapa dambudziko futi rekuzotonzi yai kuno munhu wenyu nekuti wakamuvharira wanomona ari panze handizvo zvainenge ichida mhepo inenge ichida kuuya kuno kuzoti ivambe matare ekuti irwise iende kwaakaparadzwa saka havakwanisi kuzomuchengeta dare riripo kugadzirirwa kuti nhau iyi ifambe zvakanaka sekutaura kwandiri kuita mhepo iyi tikurukure naye mune zvakanaka sekuti ine ukasha hwakakura saka ndataura ndakati ndichasiya mafembo angu andoda vaise mumvura rekuti ageze ndine kukumbirira kwandinenge ndaita toita dare iri remapira aya yomera tokombera kuti mhepo iyi tigone kutaura naye zvakanaka ndaiyezvo handidi kukunyeperai vazukuru tingaisevedza asi handikwanise kukurukura nayo zvakanaka sekuti panoita hondo kuisevedza izvezvizvi pane hondo saka inoda kutanga takumbira tatsvaga gwara rakanaka naiyowo izive kuti hatisisiri kurwisana asi taakuda kutsvaga nzira yekuti zvinhu zvibude zvakaita sei zvakanaka kana ichinge yaziva mawambo enhau iyi kuitaura kwandiri kuita yaakuita kuti nyaya dzifambe zvakaita sei zvakanaka ndiri makwanzwisisa vazukuru ndakukurukura nayo izvezvizvi inoita batayo abatai nenhau yekuti itori neukasha kudzorwa kwairi kuitwa ine ukasha ndavari kuitina uko ine ukasha saka panoda kuti tigone kufambisa nhau iyi nemakwara ayo sekutaurwa kwazvinenge zvaitwa mudare rechikaranga nditi toita kuti nhau dzedu dzofamba zvakanaka vazukuru ndo mazwi bedzi anga aripo kana kune mumwe anosarira ane kutaura kana kukurukura munobvunza zvenyu vazukuru tokurukura tinongotenga sekuru nekubata kwenyu nerudo rwenyu nekuti unosvika pakuperwa pakushaya kuti wotangira pakubuda chimakuinomakera nhau yemaka